zvifumura izvi zvinoswera zvazara nharaunda ino yese. Muri kufunga ndirifuze here ini? Ndirifuze. Utsvage pano. Uri kutsvage pano ndozvandauziva. Uda kuti nditi chi? Uda nditi chi? Ndikutsvage pana uzive pamba ndepani? Pamba pemunin'ina wangu. Saka zvine basa ri? Zvebasa re. Iwe uri kutsvage uri pamba pemunin'ina wako asipo zvitese. Ko ndaiboya ndofana kuya ari panapa. Ndakatadza here inini kutonzwa tsitsi kuti munin'ina wako nemukadzi wake vane makore havasi kuzvara ingomwa. Vanhu vari kwaseka munharaunda kuti chiitirawo munin'ina wako vana. Ndozvakuramba kuti uchidzoka pana uchitaka mabati. I'm sorry, andisi ngomwa inini. Uri ngomwa? Ndine vana. Ndine vana. Iwe. 18 years dzisizongo nevana. Mukuzva zvandataura. Maiguru ndakakudza kuti panapa ndanga ndabva ndikaenda mumusha kwedu ndikana ndichada zvepanapa. Mukanditera naamwene. Makandikumbirira mukapfuga mabasi mukatidzoka uite vana vemutupo mumwe chete. Mukakumbisa ndakanga ndaramba. Katizotonesa mangwana. Handairamba. Wakadi kuramba uchiramba paukanzoti. Amwene vakasvika kuburitsa musodzi. Iyi haizi nyaya yekuti chingadedza. Wanasaka uichei? Pamba panapa unondibvunza ndikutsvage panapa. Iwe hauzivi kutsvage panapa. Uri utsvage ndipindure. Sha iwe saudati pese pandouya panapa ndoya ndichikuudza kuti ndauya panapa. Gadzirisa zvadogadza tiende kumba. Gadzirisa zvadogadza zvacho. Usaita nga mhosva urikuzvinzwa. Itori mhosva. Saudati udza kuti pese pandouya kuno ndofana kukuudza ndakuya kuno. Uri kutoramba uchiuya. Iwe ndakati muitise mwana ka1 kwete kuti uroramba uchitoya uda kutozadza danga panapa. Kutoramba uchiramba uchitaka seku kechipfambi kudai so kuuya kupfambi. Ndahwire manje. Ndahwire manje. Uri pfambi kana uchiramba chakomodi. Handira kuti ramba uchidzoka uchisvika ramba uchiuda kutozadza danga nepfambi. Asi uzati panapa pane vana. Amuni disrespect papa pangu kudai santika. Please. You don't disrespect papa pangu kudai so. Iwe usanditore zvinofare semaniwe. Kana uchiramba chakomodita murume wangu pano uri pfambi. Ndimi makandigwega. You begged me to do this. Uri mkomo uri pfambi. Ndinozvara ndine vana vangu ndine matwins angu and I always 5 years dzese idzi waidi kuzvara. Waidi kuzvara depasina. Ndakambozvara ngati munhu ane jealous yemajinzi angu. Tora mabhega kuti ende. Wenyeti. You're involved in this. Saka. Wakataura iwewe wakati bamunini wada kutizwa nemukadzi wawo. Chivaitira mwana. Kawanika. Vakuda mwana. Saka ngaitiswe nemurume wake. Zvaunoziva kuti panapa iwewe pane vana andikasiye vana vega. Ndambokudza ndikati stress is not good for the baby. Hazvina basa zvakutaura. Hazvina basa zvakutaura izvi. Maiguru budai. No, Maiguru budai. Inzo darling, sorry. Magi. Tora mabhega kusunga kutora mabhegi tendi. Tora mabhegi. Umanya. Ndoda kuva ndavatakura nevana iva uri kusara uri ngomwa. Auzvara kusara uri ngomwa. Tora mabhegi. Kana musati mambonona kwandobva chako chako. Ndavatondinzwa. Ndinzwei. Basi. Aiwa. Chimbozvibvunza kuti sei murume anyachiramba chidzoka kunokwa nditika. Zvibozvibvunza. Ari kuya kupfambi. Ari kuya kupfambi. Uri pfambi. Ngomwa pfambi. Ngomwa. Sataudaro mani. Sarudza varume iwo wakatadza kutariswa kuti uyu murume anozvarisa uyu azvarisa uchita tekiteki pakamurume kasingazvarisa watadza kusarudzwa kuti uyu anozvarisa ayo usapa stress vanhu handiti handiti ini ndiri kupiwa stress shoma uya kumba iwe tora mabhegi sunga tora mabhegi tora mabhegi jendi sadaro bani nei wondiwe serwa nei mwana ndandiraga nei wondiwe serwa imi